Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii mukomanashi, ndinodawo kureurura kuti ndine murume wandiri kudanana naye wandakasangana naye muno mujoni, but ini mukomanashi murume uyu handimudi, handina kana kafeeling zvako kandinonzwa paari, asi inhau yekuti pamurume uyu ndakangowanda rent nekutenga chikafu sezvo ndiri munhu ari kurwisana nekuvaka kuZimbabwe. Saka kuno kwandiri marent anodhura, apa kurestaurant kwandinoshanda ndinongowana 3,600 rands. Saka kana ndikati ndava kugara ndega hazvizobudi, ndokusaka ndakafunga plan yekuti ndiwane munhu anondichengeta inini ndichisevha mari yangu. But murume uyu mukomanashi ndinombosvika pakumunzwira tsitsi nekuti iye haana kana mwana, apa inini ndine vana vangu 4. Then ndine dzimwe nguva dzekuti ndinombomubhilivhisa kana tiri muimba yemukati, kana twangu twakakwidza ndinochema ndichiti dedi ndipei mwana kani. Kiki unobva waona shasha zvino yasunga chiso nekuomesa tsinga dzekugodzi. Ipapo ndinomboda kubatwa nesetswa kana ndikafunga kuti baba niya imi dai maiziva kuti ndine family planning ino expire zvekuma 10 years ikoko maiti svo kudzikama, asi ndinozongoshingirira kufadza mutengi. Unozoona kana shasha yapedza paya inobva yatanga kupuruzira dumbu rangu sekunge mune mwana. Iniwo after zvimazuva ndinobva ndatanga kupfira zvimate ndichiita sekunge mimba yabata. Then after 2 months kana ndikamuka ndiri kumaperiods ndinotanga hangu kuchema ndichiti ndaita miscarriage. Then adhala vanobva vauya votanga kundibhabhadzira havo vachiti sorry baby tichaita umwe mwana. But mukomanashi I tried kutombovaitira mwana, but after 6 months yainge ingori dololo. Ndakabva ndati evo handizi baby making machine ini, ndingatoti ndivadzwa hangu chibereko changu nehurume usingazvarisi. Ndikabva ndanobairira hangu jadheu rangu. Apa shasha haitombozivi kuti jadheu inogara pai. Kana akabata paruoko rwangu ndinobva ndati itsinga yakazvimba, izvo ijadheu zvaro. Mukomanashi I know kuti I sound semunhu akashata moyo, but muno mujoni zvinotoda kuti uchangamuke. Kana mukazoposta please ndiziviseiwo. Ndiyo yanga iri confession yaHaidi. Hanzi murume wandigere naye handina kana feeling naye, asi kugara kwandakaita naye inhau yekuti ndiri kuwanda hangu rent. Regai tibva taenda paconfession yedu inotevera. The following confession ndakaireceiva as a voice note ndikabva ndaita yekutaipa up. Hanzi Elonashi, please post for me pasina chitupa. Yangu confession yakasangana chenjedzo zvese nechidzidzo mukati. Ini pandakapinda muSouth ndakasvikira mumaoko eshamwari yangu, saka ndakazoita find out kuti shamwari yangu iyi yaiva Mbavha. So takati tagara ndikatanga kudzidziswa kungwavha neskiri rekubira vanhu mafoni. Saka munhu asinganetsi kubira foni munhu rume, nekuti vanowanzoisa mafoni avo pafront pocket. Saka chinongodiwa kungotsvaga way yekuizvomora mupocket imomo. Saka mukomanashi kana uchiba foni inenge iri mupocket memunhu unoita zvekubata kona refoni yacho nezvigunwe zviviri, inobuda muhomwe macho so smart. Then munobva matotambidzana foni iyoyo pachikuru chenyu kuitira kuti kana munhu wacho akazvinzwa kuti panapa ndabirwa foni yangu unongoti ndiseche, then unobva wawanikwa kuti hauna kana chinhu pauri. Then kana foni ichida kuzoflashwa kubviswa mapasswords nechiichii, pane mamwe maIndian vanogadzira mafoni vanobva vatokusotera foni iyoyo very fast mubva matoitengesa. Also rimwe zheti rataiita ndere feja riya rekuti panenge pachitenderedzwa zvivharo zvitatu. Saka iwewe unofanira kufembera munenge muine kapepa, but yese iyi inenge iri set up because unotosvika pachitamba vanhu vanenge vakawanda, but vanhu vese ava dzinenge dzitori mbavha. Saka kana ukasvikapo uine mari tikangokuskecha kuti munhu uyu ane mari, tinobva takuconvinsa kuti ujoine game yacho. So mukomanashi trick riri pafeja nderekuti iwewe unotanga uchihwina mari,
but tinozoswitcha zvivharo tobva taisa chimwe chivharo chinenge chiri homemade apa chinenge chiine kamagnet mukati. Saka isusu yedu feja taishandisa tumabhora tunonzi mamarbles twesimbi. So saka kabhora aka kanobva kanonamira mukati mechivharo chiya chinenge chiine magnet. Kana uri iwewe unenge uchida kubirwa, munhu uya anenge achitungamirira zheti iri anenge achitenderedza zvivharo anobva akunongedzera obva ati kwauri, ya ndaona kuti mukuru ava vane laki risingaiti, but ini ndafunga kubhejerana navo mari kana 2000 rands chaiyo. So vanhu vose vanenge vakaungana apa vanobva vabvumirana nemunhu uyu, but rinenge ritori zheti. Vamwe vacho vanobva vatanga kutobheja newe vachikuti shamwari mupanda uyu ndewako apa unowina. Saka vanhu vazhinji vanobva vaita chadzimira plus neimwe mishonga yekudzimaidza ndiyo inozorwa nevanhu ava vanoita zvefeja. Unobva watobuditsa mari yose yaunenge uinayo. So please mukoma Nashi, chikumbiro changu ndechekuti kuruzhinji rweZimbabwe kana munhu ukaona panenge pachitambwa feja usambomira zvako, because mishonga iyi inobatira pauri kusvikira wava kutodawo kutambawo game yacho. Saka kana kuri kunzi wazodyira ukabheja mari yako, matambirwo efeja anoita sekudai. Zvivharo zvitatu izvi zvinotenderedzwa zvichinzi chikaenda apa chodzoka apo, icho chava apo, icho chava kupi. Saka iwewe unofanira kunongedzera chivharo chinenge chiine kabhora kana kabepa mukati, but since unenge watoitwa set up unobva wanzwa zvichinzi kwa hii uyo agwanda ruzi, vanhu vese vanobva vatopararira apa mari inenge yatoenda. So paunenge uchitamba paya unenge uchitosechwa mafoni kana wanga uine magroceries ako, vamwe vanenge vachiba zvinenge zviri mumaplastic bags acho. Saka munhu paanozoti pembenu anobva atanga kuona kuti apa ndatobirwa zveshuwa. Mumwe anobva aita se achazvitsikisa nemota chaiyo nekuda kweshoko. Then kana dziri nhau dzekupindira vanhu mudzimba pari tricky, asi kana mukawana imba yamunenge muchida kuba, kana paine electric fence zvamunoita munoshandisa puranga mogumanisa tambo dzemagetsi dzinobva dzatacha, then chimain box cheelectric fence chinobva chatanga kurira. But kana mukaramba makatachanisa tambo chinobva chati era, chobva chadzima magetsi mobva mapinda henyu. Then kana padoor paine security gate hazvinetsi, munoshandisa jack remota kubhendesa simbi dzebugler. Easiest car jack rekushandisa ndekamwe kajack kered saw kanoshandisa hydraulic. Kajeki aka kanokwanisa kukwachamura nyangwe door resimbi chairo. Then kana mukapinda munofanira kuziva kuti kana pari pamba pemurungu zivai kuti mari hamuiwani, asi mukoma Nashi unofanira kutsvaka panenge paine sefa rejewelry, because varungu vanochengeta majewelry kudarika mari. Then kana paine imbwa munodziuraya neimwe inonzi crossbow arrow, haina kana noise. Kana mukafamba nemunhu anonyatsogona kuishandisa anongorova imbwa ka1 yobva yangoti z. Then kana pari pamba pemaIndia mari munoiwana, asi maIndia vanoviga mari yavo pari very funny. Kazhinji mupassage ndimo munenge muine gomba rakacherwa then rikabva ragadzirwa sesefa, ndimo munenge muine mari yose. So kana ukatarisa mudzimba dzemaIndia, especially ukatarisa pafloor, unokwanisa kuona kuti vanenge vakaisa kameti pane imwe nzvimbo. Meti iyi ndiyo yavanoshandisa kana vachinamata. Kana ukasimudza meti iyi unokwanisa kuona kuti matiles anenge ari ipapo anenge akagadzirwa somehow zvekuti kana ukanyatsomabata anokwanisa kunyatsobva, then wobva watora hako mari yako. Then pakuba motikari inini hangu uko handina kutambirako, asi kana vakomana vakafunga kukutorera motikari yako, for sure mota iyoyo inoenda. Vakomana vanoita zvekuba motikari vanofamba vakati pane obita makanika nemunhu anoshanda basa rekuisa maalarm nematreka mudzimota. Saka pane obita basa rake nderekuvhura motikari nekukasika pasina key. Mukoma Nashi, mota zhinji dzine kamwe kawindo kadiki kakaita triangle. Kawindo aka kari very easy kuvhura, then munhu anobva atopinza ruoko rwake obva avhura door. Then kana mava mumota, ibasa ramakanika kutsvaka inonzi kill switch, vazhinji vanoiti immobilizer. Saka kana mukakwanisa kungowana fuse inosupply immobilizer, mota iyoyo inenge yatoenda. Wesi kana iri manual car,
awo ndiwo anonzi makeke. It's an easy job chaiyo. Then chimwe chino mukomanashi, kana usingadi mota dzinobiwa, dzidza kusatenga mota dzinenge dziri mu fashion panguva iyoyo. Let's say zvakaita Ford Ranger, pari zvino umwe neumwe ari kufaitira kuti adrive Ford Ranger. Saka kana ukabirwa Ford yako, mota iyoyo maparts ayo anotengwa faster, and also Toyota iri cheap kumaintain hayo, but inobika fast because say Toyota Fortuner kana mukaiba engine yacho inongopinda pa Toyota Quantum. Saka motikari idzodzo tambira kure nadzo. Then tracker yemota inogwejenurwa nyore nevakomana kana vakangoziva mhando yayo vanobva vasungirira chikeni cheCoca-Cola kumagetsi emotikari yacho nekopa wire inenge iri refu. Kopa wire iyi inenge isina housing, then vanobva vafamba mutara. Saka chikeni ichi pavanenge vachifamba chinenge chichiroverera mutara, chinobva chadhakwisa network yetracker, mota inobva yatoenda. Saka mukomanashi, iyi ndiyowo confession yangu. I hope kuti ndakwanisawo kuchenjedzawo ruzhinji rweZimbabwe. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidi, yakauya as a WhatsApp voice note. Regaiti vataenda pa confession yedu inotevera. Anzi, hello brother Nashi, ndivigeiwo Shaz, mine is a quick confession. Ndiri mukadzi ari happily married zvake, but marriage yangu yakambopotsa yaparara mushure mekunge ndabatikidzwa ndichiita bonde nemurume wemunhu. At that time murume wangu lucky enough aishandira out, saka ndakati ndabatwa kudaro zvikabva zvanzi nemamai emuraini, fonera murume wako, but ndakaramba. Ndakabva ndatoona kuti panapa ndikaita zinyekenyeke imba yangu inoparara, so ndakabva ndati mwana wangu kumusana, passport yangu niye murume wangu mubra, ndikabva ndabuda apa vanhu vaita kutukirira, but ndakapfeka mweya weupinya. Ndikabva ndaudza sisi vangu vari kuno kuSouth, vakabva vati huyai mose nabamunini. Inini ndakabva ndakwira kombi ndokubva ndananga kubasa kwemurume ndokunomuudza kuti sisi vati tiuye kuJoni nekuti kune basa ratomuka. Iye akamboda kurizina but akazobvuma, asi akangoti but first move yacho yanyanya, tadi kumbodzokera kumba. Inini mumwoyo mangu ndikabva ndati kumba hakudzokereki. Ndakatsika madziro, takazoenda paroadport ndokubva takolekta mari yainge yatumirwa nasisi. Ini ndakazotengesawo foni yangu yeGrand Prime, ndikatengera mwana hembe, tikabva tapinda mubhazi raiuya Joni. Apa murume wangu aingova neworksuit chete. Takazosvika hedu kuno kuJoni, then sisi nabangukuru vakabva vatsvaga basa very fast. Until today secret iyi murume wangu he doesn't know. Ndakabva ndatoti kwaari let's change kwekuvakira kuZimbabwe, iye akabva abvuma. This confession mukomanashi ndinotoona kuti ndichapinda nayo muguva. Please notify me kana maposta ndatenda. Ndiyo yanga iri secret yaHaidi. Regaiti vataenda panya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please hide me. So inini I have this thing, I am not sure kuti can I call it a gift kana kuti, because zvino izvi zvinonditambudza. I see things before they happen and it's always bad things. The worst part is even ndaoneswa zvinhu izvi, I cannot stop it from happening. I started noticing this when I was still in primary. Ndaiti if I think of someone a lot kana kumurota for consecutive days, paizopera week would get news kuti either munhu iye anenge afa kana kuita accident. So I'll just say kuti it's a coincidence, until one day when I was in grade 5 I had fallen asleep on the sofa. Ndakatarisa hangu mudenga, ndakarota nyoka ye black yainge ine maziso red ichibhururuka from the sky, then ikabva yauya directly pandainge ndakarara ipapo. It was a big scary snake and I tried to wake up, but ndainge ndakaita madzikirira asingaiti. My mom woke me up because she said I was screaming in my sleep, and I told her about the dream. Vakabva vatanga kundituka vachiti zvimahorror movie zvenyu zvamunoona izvi. Then the very next day my brother was sleeping in the very same spot and the ceiling collapsed on him. Akabva akuvara zvekutogara muhospital kwe 2 weeks. Since then ndinongoita a premonition before hama neshamwari dzafa or before something bad happens to them. Sometimes kana ndikarotera munhu I try to tell them, but people don't take my dreams seriously. Also I sense negative
negative energy panzvimbo. Ndikasvika panzvimbo inenge ine vanhu vanobata ndinongoita kuremerwa pamafudzi angu, kuita sekunge ndakatakura something. This makes interacting with people very hard because sometimes kubasa ndinokwanisa kutozvinzwa. So now ndangova munhu wekuti I don't go out so often because of these negative energies. They really affect me so badly. So this one time when I was still using public transport, ndakati ndava kuda kupinda mukombi, I just started feeling weak. Ndikabva ndaita chadzimira chekutadza kuona kana door rekombi. Then vanhu vakabva vandigarisa pasi, gave me water and stuff. When I came to my senses, kombi yandaida kukwira yainge yatoenda, so I took the next one. Takazoiona kombi iyoyo kumberi yainge yaita accident and 8 people had died on the spot. My incidents acho akawanda andinoona bad things zvinotoitika and they stress me out kuti why can I not do anything to help people out. Please forgive me for the typing errors. So this one time I told my friend about my problematic gift. Iye akabva ati, let's go to this prophet anogona kukubatsira to block those dreams. We drove all the way to Hatfield, but tava kusvika paanoitira pacho hana yangu yakangotanga kurova zvekutya zviya. Ndakatadza kana kubuda mumota ndichifila weak zvekuti I ended up closing the car door and driving back. The minute I turned the car in the direction yekudzokera kutown kutotanga kunzwa simba rava kudzoka, ndainge ndatova back to normal zvekuti my friend akafunga kuti ndaingozviitisa. Even muma relationships same I can sense a guy's bad intentions from 100 kilometers away. Zviri kuita kuti nditadze kugara muma relationships. I am 36 now, but you cannot lie to me. Andinyepereki zvekudaro zvinozongobuda somehow. My sixth sense is so sharp zvinotondiboa because I cannot even enjoy the simple things in life. Ndinenge ndichingofila tukuma underlying tensions and stuff. I believe kuti this so-called gift was the reason why my marriage failed. My father is late and mama vangu munhuwo who doesn't believe kuti such things exist. I tried to talk to her about it, but avatori nazvo. I guess kuti it's just a burden I am going to carry for the rest of my life. Ndiyo yanga iri confession ya Haidi. Rekaiti vataenda panya yedu inotevera. Anzi kazuai mukoma chitupa changu please kandai mubini. Ndinoda kuti mundisirewo ku group ndikwanise kuwana rubatsiro kubva kuma cousins. Inini ndine hopedza ndinongoramba ndichirota. Ndiri musikana ane makore 25. Andina mwana but ndine murume wandinodanana naye. Fine, ngatimboisai zve relationship yangu aside because iri bo zvekuti hapana kana problem pairi. So inini ndinoshanda hangu musalon. Tinoshanda tiri vatatu neumwe murume 1. Murume uyu anoita nezve tattoos. Murume uyu ndinomurespekta zvekuti ndinotomutora samukoma vangu. Saka inini naye kana tikangomoresana zvinobva zvatovharana nekuti hatina nyaya dzinoenda kure. But chinondinetsa ndechekuti ndiri kuramba ndichingorota murume uyu ndichidanana naye. Anenge achitondiburitsa out and everything zvinenge zvitori great kuhope ikoko, but kana ndikazopepuka ndinoshamisika because mupfungwa dzangu murume uyu haatomborimo. So this other night ndakazorota ndichiita sekunge ndaiva nevamwe sisi vandinoruka navo, but sisi ava vakabva vatanga kuacta sekunge ivo ndivo vainge vava nhume yemurume uyu vachindiudza kuti danana nanhingi because munhu ari bo zvekuti. So ndakati ndiri pakati pekuramba, murume uya akabva angobudikira ndokubva auya akatanga kundispoila zvisingaiti. Ndakati ndiri pakati pekushamisika kuti kosei munhu uyu ari kundispoila, ndokubva atondisimudza akabva andipinza mumotikari make, ndokubva atanga kundidana nezita achindiudza nyaya yake. Saka ndakazongopepuka zvakadaro. Ndiri kukumbira kubvunza kwamuri macousins kuti ko chingava chiri chii chiri kukonzeresa kuti ndirambe ndichingorota ndichidanana nemunhu uyu, because handitorina kana mafeelings naye. Ndinotozvidirawo munhu wangu wandinodanana naye. Apa murume uyu ndinomutora samukoma vangu chaivo. Kana tiri pabasa chaipo hatitorina kana nyaya. Please chingava chiri chii, ndinotenda kune vose vachakwanisa kundibatsira. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidi. Kana kuine vanokwanisa kududzira hope, please ngatibatsirei mwanasikana uyu. Zvekare kana vanodudzira hope kana kuine ari free, please uyai kuWhatsApp kwangu nekuti kune vanhu vazhinji vanouya kwandiri nehope
hope dzavo vachiti vari kutsvakawo anokwanisa kudzidudzira. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello admin, please post for me as ID. Chitupa changu vigai. Ini ndiri musikana ane 26. Ndinewo confession yangu. Mukoma nashi, confession yangu nde iyi. Mukoma, ma relationships angu aramba. But kuramba kwema relationships uku kunokonzerwa nekuti inini ndine problem yekuba. Ndiri mbavha. Kana ndikangodanana nemunhu ndinobva ndatonzwa kuti dai ndamubira. Even wandinenge ndisingadanane naye, ndinongonzwa kuda kungobatwa nemweya wekuda kungomubira chete. Zvinova zviri kunditambudza. Ndakambopfimbwa neumwe mukomana aitoda kundiroora, ndokubva andidedza kumba kwake kuti ndinoona kwaaigara. So ndakati ndaenda kumba kwake kuya tikanoswera takagara tichitandara hedu. Akangobuda for some few minutes kumboenda kutoilet. Ini ndikabva ndasara ndokubva ndatomubira peya yake yebhutsu ndakangoisa muhandbag nemari yaikwana kuita 50 US yaiva mudrower repamubhedha. Then relationship ikabva yatopera because akati handingaroori mbavha, ndinomboedza kuzvidzora kana ndiri ndega, but the moment yandinongosvika panzvimbo ndinobva ndatanga kungotsvaka zvinobika, especially kana ndiri mumba memunhurume. Ndinobva ndangoba ende handishaye chekutora, ndinongotora chero chandinenge ndangosimudza. Ndakatomboba poto chaiyo, poto iyi yaitova pamoto ine usavi. So ndakaenda pa next door ndichida kuona imwe shamwari yangu, then ndakasvika padoor pake ndikanoka ndikanzwa asingadaviri. So ndakavhura ndikaona kuti mumba mainge musina munhu, ndikabva ndatenderera kuseri ndichiti maybe ari kuwacha, ndikawana kusina kana munhu. Ndakabva ndangopinda mumba make ndikabva ndangosimudza poto iyoyo zvese neusavi. So handizivi kuti izvi zvinoitiswa nei, handizivi kuti ishavi here kana kuti chii, but zvinhu izvi zviri kutonditadzisa kuti ndikwanise kuroorwa, because especially kana ndikangonyengwa zvinobva zvatoita serious. Munhu iyeye ndinotomubira something and anobva atozviona kuti ndamubira, anobva atongondiramba so simple. Mukoma nashi, iyi ndiyowo secret yangu uyezve ndiri kutsvakawo rubatsiro. Ndiyo yanga iri confession yemwanasikana uyu. Zvekare sezvandambotaura paya kuti kana kuine vanokwanisa kududzira hope, please inbox me tione kuti vanhu vangakwanisa here kubatsirikana nenhau yekuti vanhu vazhinji vanokwanisa kurota hope dzinenge dzichivanetsa mukati mekurarama kwavo, kuti hope idzi dzinomboreva kuti kudii. Saka tinenge tichida kuti vanhu vakaita saizvozvo vakwanisewo kuwana dudziro pahope dzavo. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.